pane mashoko anotagwa naHopewell Chin'ono. Munomuziva Hopewell Chin'ono kuti mutapi wenhau, mutori wenhau. Nhau dzinofambikwa naHopewell Chin'ono vanhu vanoziva kuti aiwa inhau dzemandoro kwate uye zvinhu zvinotoitika. Pane nyaya iri kutaurwa yeprotest. Pane mashoko akataurwa naHopewell Chin'ono pamusoro peprotest iyi zvekuti vanhu vashamisika kuti aiwa Hopewell Chin'ono anenge ari kutorongawo zvimwewo zvinotorova. Saka bina mashoko ataurwa naHopewell Chin'ono aiwa ndipo kapaipa noti bva subscribe like turn on the bell icon. Notano pa hendo pake onyora chiti if you don't want to protest for a better Zimbabwe, that is your right to accept corrupt rule and be docile. Don't stand in the way of those who have the courage to stand up for their rights and who are ready to defend their rights. Support the Chabangus who have opted for deals if you want. Mashoko ataurwa naHopewell Chin'ono muri kuona mashoko aya ari less than unyangwe 100 words but anotaura mashoko makukutu. Unotaura zvekuti kana iwe usingadi zvekuprotesta for better Zimbabwe gara umba kwako. Vanoda kuprotesta ngavanoproteste. Nhau dzinotaurwa dzeprotest iriko paSabc summit. Aiwa nhau iyi inenge yatozokora moto inenge yatova serious. Unotaura vanhu vachiti aiwa vanhu vakaenda unasinge zvachabango vanoda zvemadeals vanodarama nemadhiri ita zvachabango asi kuna vanhu vanoda zvebetter Zimbabwe apa Hopewell Chin'ono ataura zvikuru, ataura mashoko makuru, ataura pachikuru chaipo chaipo zvoti munhu akanyatso kunda deep nemashoko aya anozoona kuti Hopewell Chin'ono ava kuto advocate for change. Saka chimbotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko ataurwa naHopewell Chin'ono achiti aiwa vanhu vari kuda change muZimbabwe ngatipinde mustreet. Aiwa muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu musangano subscribe kulike chino tina on the bell icon.